since ndisina kunzwa varume ava vokumhondoro vachiti toda kuuraya munhu wacho iyeye. Vataura, their message is very clear and havasi kutaura zvinhu zvine anything chine chokuita nokuparadza. Vari kuti huyai madzibaba eshanduko. I think inangwe musipo mukatuma mudzimai wenyu kana munin'ina wenyu kuenda ikoko, munosvika mukagadzirirwa zvinoitwa kuti timboona nyanya idzi. Dzeni chinhu chikuru chatinoda kuziva kuti nyanya idzi dzakatumwa nani. Kana dzabatwa ipapo kana vakasataura havaregedzwi pakutenderera kwavo kuti vakatumwa nani. Who sent them kundopisa musha umwe munhu as if we were in a regime inosanganisa ma different nations. This regime involve all Zimbabweans. It's an in-house regime. Haina kutombofanira kuti inge ichideura ropa because we are always encouraging each other kuti wakomana, even commander wedu is telling us nezvaanoita zvinongotaridza kuti haasi kuda kudeuka kweropa. Even army yedu mukaitarisisa kuti iri calm sei panyaya dzese dziri kuitika idzi, inongotaridza kuti haisi kuda kudeuka kweropa. Vanhu vatingatoona vane chokuita nokuda zvokudeura ropa vanenge vapanduka, vanhu vatipandukira mapurisa, because mapurisa haana tsitsi nevanhu. But at the same time hatinyanyi kuvablame futi mapurisa because tinofana kuziva kuti kunyangwe tikagara isu taakutonga, we need to maintain peace. Ava vanhu vanochengetedza peace. Vanhu vanenge vachikontrora, ndo vanhu vanokontrora everything. At least tinovapa ka percentage kokuvatendera kunge vachidzora-dzora, but vanozodhuwa kuzonyanya, vanozonyanya. Zvimwe zvacho dei vachingokandawo matigasi vozotadza kubata. Pavakabata vapfana vaya, dei vakangobata vapfana vakavarova vakatienda ikumba. Vakazotanga kutora vapfana. Iko zvino mwoyo yavo hairwadzi here? Vapfana vakangovharirwa vasina ari kuvatonga, and they know their boss. Kuti bosi wedu akatituma how hard his heart is. Vaifana kunge vachizoona kuti mana vapana vakati ngovavhundusirai vaende. But anyway, kuna madzibaba eshanduko ndinoti endai madzibaba eshanduko. Tibve taziva vanhu vakatipoteredza, uye ndokuti vanhu vadzidze kuti zvinhu zvakadai hazviitwi usiku mofungidzira kuti muri mega. Kune vanogona kukutsvagai, vanongoti vakasvika chete pamakatsika muchiita zvakaipa, zvese munobuda mukadzoka mega. Kunyange wakanga atiza akaenda kuMozambique come back nevarume avo manzwiro andaita vachitaura. Anyway, ndine nyaya yandada futi kutaura yatinoda kuti tirambe tichiudzana, tichizivisana, tichionesana, tichigadzirisana. Ndanzwa pane imwe page yandasvika apa yakati iyo mutsvangwa Mogdibgeza Kulendi kune pikicha rino video randakatumirwa nezuro. I think ndakarikanda pachivhitivhiti chako Kulendi. Video iri wanga une nhamba yamutsvangwa direct waimukandira, kana kuti uchiziva zvivhitivhiti zvaanoshandisa zvinoita kuti akurumidze kuriona, because zvivhitivhiti zvenyizvi havazvitarisi izvi, havasi maZimbabweans kavanhu vaya zvokuti vangasera vachitarisa izvo. Ivo vanozviita vari smart, kana vachitarisa vanongotarisa ZBC chete. Aifana kuti arione. I heard him talking about leadership. Kunzi, you think you can do a revolution usina leadership? I don't think kuti tikada kuweya njere dzaMudharageza nedza Mutsvangwa. Aiwa zvewa Mutsvangwa maita segwe mungava nezera rokumoka wageza here, nekuti makapfeka kabhachi kakadari kakagwa. Musadaro zvemi vaMutsvangwa, hamufani kudaro kuti mumoke murume uyu. Murume uyu hapuna murume unoziva kana paina baba munyika vanoona kuti vana vangu vane nzara,
kana kuti muina mambo. Rega ndikupe anditi pamuenzaniso we-leadership ndimi kuti leadership vanhu vanovhunza kuti leader wedu ndiani. Izi ndakuti inini kwamuri vaMutsvangwa, murume ano leadership tinofananidza namambo. Ukaona mambo une dunhu rake rinogara rine bopoto, mambo iyeye is a problem iye nekwakewo. Ukaona baba vanogara mumba muine bopoto vachingorwa chete, vana vakasarwa iwo namai kunorovana vana, then that's a very silly leadership. Leadership yamuri kutaura ndeipi imi vaMutsvangwa imi yamunoda kuti taridza kuti muno leader? Muchimbopindura, unoona zvinhu zvinokunetsai. Munoti panguva yamunenge mabvunzwa mibvunzo, panguva yamunenge maudzwa chatinenge chiti isisu ichokwadi, you don't reply. You just keep quiet. Mungotanga kuti ndiani adaro, indai munopisa musha wake. That's bullshit vaMutsvangwa. Ndio leadership yamungataura ino leader such kind of leadership yokuleader kuti indai munorwa muchituma vana kuti indai munorovana. Baba vanotuma vana kumira kudaidzira kuti ningi rova ningi kusvika akuwara, ningi ndanopisa musha wake kusvika akuwara. Makapusa imi baba imi, munotaura zve-leadership ipi yamunotaura? You think kungotaura kachirungu kakaita sokuti wakabva wakagara nevarungu chete? Azvozvo. You know, mirai ndikudze vaMutsvangwa, pane nyaya yandoda kutaurira vaMutsvangwa. Education. Ndakati rimwe gore ndanga ndichiri mwana wechikoro, ndikasangana nomumwe professor pa University of Zimbabwe. By then University of Zimbabwe ndo yanga ichiriyo yega. Kwakusati kwa nema universities akawanda muno muZimbabwe, yanga iriyo yazvai nemango ma university wanga ariko. But kuma mid 80s uko, that professor akadzidza, murume iye wanga akadzidza zvokuti wainga achita sachapenga nema degree anga ainawo, but wanga asina njere dzokurarama nadzo. Wanga ari murume wokuti pachi tuckshop chaivapo, chibhawa chaivapo, kana kuti ngati kuchikandini che University of Zimbabwe, kwaitengeswa doro, vachimwa, vachinyorwa pasi. Waizosara mwedzi wondopera, mupei make musisina chinhu, pei yese ichingonanga kuchituckshop ikoko. Iye achigara pamba paaigara, ndakasvikapo because ndanga ndina baba munini wangu vanga vapedza vachangograduata paUniversity of Zimbabwe. Kumba kwake kwaaigara, waiti kana ukapindamo simere yawainzwa, but akadzidza zvokurevesa. Aiti akatanga kudzidzisa vanzi vana vese vaaidzidzisa paUniversity of Zimbabwe vaipasa zvokurevesa, but he was very dull. Ndichiti was very dull, anga asina njere dzokurarama nadzo. Sezvamakaita imi vaMutsvangwa, makaenda kuchikoro zvistereki, munotaura chirungu zvokurevesa, but you are very silly, you are very dull, you are very dull, Down syndrome. Hamuna kana nenjere yese yekurarama nayo, hamuna njere dzokuvaka, hamuna njere dzokuziva kuti kana tikadai tikaenda apa, tikadai tikaenda apa, zvinhu zvinofamba so. Muinadzo njere idzodzo, makagara pasi kudhara nomudhara wenyu wamunotungamirira imimi, instead atitungamirire isusu, imi ndii munomutungamirira. Mungadai makagara pasi kudhara pamakaronga 2030, regai ndikuudzirei inini, kudai makamuri vanhu kuti 2030 yenyu ifambe isina irwisa iko zvino zvingadai tisina kana vana mudharagedza vangadai vakagara vari smart. You have got a lot of money muno muZimbabwe dzamuri kutungamirira makadzigarira imimi muno muZimbabwe. Dema makangwara, mungadai makaita sei? Makati no, this time wakomana imi mese zvigananda zvangu zvinonditevera, because I think ndiwe leader wezvigananda iwe Mutsvangwa, ndiwe leader wazvo iwewe. Dai wakachigara pasi, dai ndaivamo mukati mekuru yenyu inini, taigara pasi wakomana, toda kuti mudhara wedu uyu kawo tibe kusvika 2030 nangwe 2035 chero 2040, but let us bribe these guys. Ngativaise mablingers kumeso, totanga kuvaka panapa, tikasumudza zvima projects mubulawayo zvinooneka, marodzi togadzira, tobva mari iripo, maizviita, because mari, there is a lot of money muno muZimbabwe. Even imi mari dzamakaba mukada kutanga kuti mumwe nomwe ngaabvise billion rake, tiite izvozvo, maigona kuzviita. But nokuda kuti makapusa vaMutsvangwa, munoda kutotanga kutoona vamwe vanhu sokuti vakapusa havana leadership, muchibvira vageza.
imi makapusa, iwe mudhara wakapusa, ndatozokuona iwe. Maichigara pasi movaka mukati kuBulawayo vanogara vachineseka nei nemvura, mobva masumudza Zambezi Water Project yakasiwana simiti iya, vaMugabewo vakaikoniwa, imi matoikoniwa kaimi, matoikoniwa Zambezi Water Project, mobva maisumudza moisinza, mvura yonzi yapinda muBulawayo, madhamu eBulawayo haachaomi, vanhu veBulawayo bva vati idi handi muri kunzwa handiri kutaurira zvaizoitika, right? Mobva mati chii chimwe chinogara chichema vanhu, moti chimwe chinhu chinochema vanhu magetsi. Saka isu ngativakei magwenya akawanda, because marasha aripo apa, hatombodi mvura, hatidi kana chimwe chinhu. Marasha iwaya moengotora marasha wange inotutuma uko kugokwe kune imwe futi maini yemarasha, mobva mazadza magetsi obva ati ga. Mobva machitenga kuti chimwe chii chiri kunetsa, ngatiitei kuti mari iuye zvayo yomuZimbabwe ingoita kana kuinda kubhora chaiko, maigona ngonosvika kubhora moti mana ngatizadzei, ngatiite magiraundi kana maviri, mobva mati Chivhayo iwe chiinda pamberi Chivhayo uti ndiwo uri kuvaka mastadium, mungadai muri madzibaba madzimambo, chero maida kuba kusvika 2040 maisvika, but makapusa. Handimazviona kuti makapusa vamutangwa, kana mukanzwa audio yangu ndakutokusekai, makapusa kaimi, makangosvika kuti neumbavha hwenyu hwoma vanoda kuita 2030 hwokuti chero shindi iri mubako inozviona kuti hatigoni kusvika 2030 takadai, because izvezvi kana tikada kutarisa tingagona here kusvika 2030 nerodhi yatakatumirwa yekumusha yakabva kumusha iko zvinezvi, mvura shoma shoma iyo yakanaya iyo yechando iyi yakaita kuti mabhazi anyure mutara. Makapusa, mazvinzwa here? Ndoda kungokuudzai mimi, kana mukanzwa audio yangu ikai, don't get angry, mofanira kutozviseka kuti but takapusa. Hamuna kana advisor wenyu manje akapusa, chireshe chirema chinotokundwawo neni, inini ndogona kutokutonga ndikakutungamirirai zvinhu zvenyu zvikatofamba, dei makamandiudza kuti muri kuda kuita 2030, ndaikuudza kuti haibudi 2030 kana makamira mamirira makaita, matadza kupedza mbudzi roundabout. Mobva mati stendi rodhi yacho inoenda kuBedbridge makatadza kuipedza, moti muri kuda kusvika 2030. Mobva mati mari yomuZimbabwe hamuna, moti muri kuenda ku2030. Moti magiraundi yokuti vana vatambire bhora, because ndo maareas amaifanira kubata kune zvinofarirwa nevanhu vakawanda. Njere dzenyu hadzifungi, but iwowo uri kungotaura chirungu asi haugoni kufunga. Ndikutokuudzira inini, mungadai izvi makati magiraundi makaita kana maviri matatu, mobva manyarara, vanhu vobva vati vanhu munongotsvaka zvinokwezva vanhu. So mukataura nyaya yemagetsi anogara asiko, mobva maita running water iri clean, mobva matinyatso kumeka sure kuti magadzirisa masuweji ese, because mari iripo, mogadzirisa masuweji ese, madhamu ese anosupply vanhu mvura, mobvisa suwa, because iko zvino ari kupinda suwa, mvura yacho mukaimwa ima hamumwi ka mvura yoyemi, ndokupusa kwenyu kuti hamuzozivi kuti vanhu vanodei. Mungadai makachigadzirisa mvura madhamu ese aya, morega kusiya vana vamudhara vachiisa cyanide mumadhamu anomwira vanhu mvura, hove dzichifa semafira dzakaita muna Chivero ayaya. Hamusi kuzviona zvinhu zvakangopusa zvamaifanira kuona, kadei makangwara, imi munozviti makangwara, handimoona kuti izvozvo maifanira kuzviona. Mobva matsiura vana vamudhara pakuti wangowana maini yake unobva vati ndeyangu, wangowana maini yake inobva. Saka vanhu vanotanga kufunga kuti alright, kusvika rini isi tichiti kana chatawanawo tinotorerwa, asi tichitorerwa nevanhu vakagara vainazvo kudhara, vanorya zvevapfupi nokureba. Muri kunzwa nyaya yangu, muri kunzwa brain dzangu kuti dei makamazviita izvo mungadai iko zvinopasana nokupikisa 2030. Vanhu vese vangadai vachingoti aiwa ngaatonge kusvika ikoko. Vamuri kuda kutedzera vana Yoweri Museveni avo vokunana Uganda avo, iko zvinozvo Rwanda wokuRwanda iko zvinezvi Rwanda ungaida iwe ukasvika kunoida how many years achitonga, but hapana anombotaura naye because uri kuita zvakanaka. Zvino imi makangoda kutoda kusvika 2030 musingazivi kuti chinosvisisa ku 2030 kuita zvakanaka. Apo
apa makutaura kuti leadership ndio leadership iyo yamakaita yekuda kusvika 2030 zvinhu zvakamira zvakadaro musina marodzi munyika zvipatara muri kuona kuti vanhu vari kufane sei muzvipatara hamuna kana mishonga hamuna kana chinhu chirimo mabuildings acho akutodonha apa tichibvisa mari kubva kushuga ndakanzwa kuti vanotenga shuga ukatengesa shuga unotorerwa unobatirwa percentage chese chine chokuita kwese makokokora chese chinopinda shuga muri kubata percentage yekuti mari yacho iri kuenda kuchipatara AIDS levy munotora mapiritsi acho hamutengi maipiwa neAmerica nanhasi hamusati matomboudza vanhu kuti chii chichaitika kana zvikaramba zvakadai America ichidzinga uchibvapo ubva kuti 2030 iwe mudhara wakapata iwe usadaro zvewe ungaseka geza iwe wakaita sei utoseka uchichinyena makasi mairi ngako kakanaka nakaikako uchiseka geza geza murume ungataura geza murume wokuti izvezvi ndiye murume ega baba vega vakaona kuti vana vari kufa nenzara iwe haugoni kuzviona kuti Zimbabwe iri kufa nenzara unozviziva hautozvizivi wakafana nomudhara wako asingazivi kuti railway inofamba here muno muZimbabwe ndo zvimwe zvamaifana kuti mogadzirisa railway yenyu nechitima ichocho chedhiziri ichocho nokuti ndio kunofarira vanhu vakawanda havana mari railways ndio yakachipa maingobata so zvimwe zvinhu zvishoma zvongoita kuti ruzhinji ruti wewe rungoisa maecos so rungo apa makakonzeresa harbor being instead of kukonzeresa maecos of joy vanhu vachifarira zvamune maita iko zvino mungandiudza kana ndikagara nemi patable vamutangwa mungandiudza imimi mungandiudza here imi kuti kana kuti mukanzwa audio rangiri mataurire amuri kuita pachivhitivhiti icho chichi mopindura muchiti handida kupindura kamudhara kamuovheti kaya kaitaura kari kuSouth Africa kaya ndoda kukapindura ndoda kukatiudza kuti 2030 tanga takaema ichi neichi hapana izvo svika mukabvunzwa 2030 muri kuda kuitei muri kungoti nokuti tinoda mudhara wedu anofanira kugara achitonga achiitei wakaitei papawo chii chamakaita chamakapedza chamakatanga mukapedza ndechipi chaungatiudza iko zvinezvi hapana asi unotoseka vageza iwewe ndati kuno murume akanga achigara paUniversity of Zimbabwe aine machira anotoanenda but ari professor ari chikara chejere aidzidzisa zvokuti damn shit akapfeka kachikabudura kake kako ende unozviziva kuti kueducation kwakusingatenderwi vanhu vanongopfeka zviri jangi but iye vaitongomurega akadaro bhozi vaiziva kuti unodzidzisa vana vachipasa kana dei wakanga uripo nguva iyo kuma early 80s mid 80s kuma mid 80s ndakasvika paUniversity of Zimbabwe I was told about that guy ndikamutendekerwa kuti uyo murume unomuona uyo ndiprofesa ndidhokota wenjere iye ane njere dzokuti akadzidzisa vana vanoita saka musaswera muchitiita sekutaura chirungu mofungidza kuti kuda kutaura chirungu kunotyisa aiwa njere dziri mamuri zviri mudehenya umo ndo zvinodiwa nevanhu ndo zvinotariswa nevanhu in fact zvokuti kana tikada kutozotarisa otherwise nechirungu chenyu ichocho haisati tambosvika zviri kumusha kwenyu but tikasvika pamusha penyu otherwise nongowana pari pamba panenge panovata shuro imi chingotaura chirungu ichocho mabillions muinawo muhomwe but nokuda kuti hamuna njere zvongotaridza kuti hamuna njere kana dzokuvaka you cannot let Zimbabwe finish like this to ashes like this marodzi mabhazi achinyura mutara unozviziva here kuti iko zvinezvi mari muri kutora from Vic Falls ichiinda kuHarare but kuti mugadzirise pacho panobva mari yacho inouya nematorisi acho ndio akuita basa rokuvata mumapothole makakaita manhede one of you guys zviganandas came out achitaura kuti this is not in Zimbabwe anywarume ende makasangana zvireshe zvega makaita seke makapusa zvokurevesa hautozizi kuti ndo zvakaita nyika izvozvo kana muchiuya munongoenda nechindege but mune vakomana vanenge vachitora dzimotikari vaya motikari dzamunouya muchikwira hadzigari muya muVic Falls kana muchienda kuVic Falls I understand president ndinonzwa kuti vanogara variko zvimameeting zvinoitwa zviya zvichisangana nedzimwe nyika manje vanga variko paya vakazotaura zvechindege chinofamba nomudenga ivo vachitaura neAfrica yese hainzwi shona kana kuti vaitaura rungano irworwo vachiudza vanhu kuti vagodii hazvina vangomhorosa vanhu nechirungu zvakanaka from there vanhu vakateerera kuti tichada kunzwa kuti kunotaurwei ndobva vangoti kwakadarika chindege
Alright, haisiyo nyaya yangu. Nyaya yangu ndeyekuti vakomana ndege mota dzamune muchizokwira from airport to wherever Victoria Falls dzinouya nevakomana by road, hadziuyi nendege. Vakomana vaya vanotokudza kuti varume takafamba nzima, road yashata, road haichaiti Vic Falls, but you are ignoring it. Saka toti makachenjera, muri madzibaba anogona kutonga, ndio leadership iyoyo. Nditangoda ngopindura mubvunzo wenyu wokuseka mudhara wangu muchiti haana leadership. Uyu ari kutotaura zvokutoti ndo zvaari kutaura zvokuti nyika yakafa, hapana chichipo iko, hapana chatinotendeka. Imi chitendekerei one chiripo, farming makauraya, vafanira kugokwa kwamakasiya mapachingwa nezvihuku zviya zvakabikwa 2 weeks ago. Vakanga vaitaura, mumwe wacho angabvunzwa zvikanzi naiwe chii chaungada kuti president vaite, zvikanzi haatarya. Ko chimwe chaungada kuti president vaite chii, haatarya. Ndopanoti nevanhu vacho vanokuteera aya havana kana nenjere yese. Waniwo wakanga asingatombodi kubudikira, nofunga ndio opposition iyeye, vanofunga ndo vakazoya akati iwe itaura kuti tinoda kuti president vadzose kotoni muno mugokwe, ndiye inotiraramisa. Irengotarya saka muda kuti chicken tarya. Vanotungamirirwa nengoma vanongoitawo zvechingoma. So wanzwa, kana mwana wechigure unongotambawo zvigure. Imi hamuna kana nenjere, maona handina kutukai, ndangoda kuonesai kuti hamuna kana maqualities, hamuna kana level yokuti mugogona kuseka mudharageza, muchimoka mudharageza, because imi hamufungi. Zvese zvandakuudza izvi ndizvo zvinotaridza kuti hamufungi mudhara, munotaura chirungu chose zvokuti dei maka muchizova nenjere dzakati twasa. Taitokutumai kuti mundokondesta kuita mumboitawo secretary of UN, United Nations, because chirungu chenyu chiri very smooth and hachina kesefu, chakanyorwa noruvara runooneka chose senge chanyorwa pakombiyuta. But there comes your brain. Your brain is not good. You are very deep down syndrome. Hamuna kana nenjere yese mudhara. Imi muchiti mune njere yakasimba. Ndakuudzira ini ndisina kuenda kuchikoro, ndakakoneswa kuenda kuchikoro nehondo. Muri kuzvinzwa? Ndakatadza kuenda kuchikoro nehondo yauya, tikaenda basa rokumhanya, tichimhanya tichiti tiri kusunungura nyika Zimbabwe. Mukaitora, tikaitora, tikachikutsvetai zvemberi vakomana, izvo tichinzwa nezvirungu izvi, tikati vakomana panobuda mana, panobuda namuneti apa, nyika ichagadzirwa kuita namo, chai South Africa inosara pasi kana Dubai ichasara pasi. Izvo kana vanhu vane njere dzechikoro dzokurarama nadzo hamuna, mateme. Inzwai vanagarwe zvavanenge vachingoita, kudana mazita anokwana kuita 5 ebasa rinoitwa namudhara anoremekedzeka, kusanganisa kuva chairman weSADC. But chiyoga uone zviri kuitwa nanagarwe, vanongonoita basa rokukumba kutotsvaka mamai ane magaro mahombe achitamba kuti ndo development. Ani vakomana makapusa kaimi, wazviona kuti makapusa muchangu, uri kuzviona ka zvandiri kutaura uku ndokunoi kupusa manje. Mune makatarisa paipo paya kana mamai achifongora mafongororo anoita iwaya, mune makatarisa pai. Mungazotsiura mwana rimwe gore kuti usatamba uchidaro pane vana, angazokukura mwana ane 13 years anogona kuzviita ka kufongora agokutsvigitsirai makagara nababa mukuru wacho, mukwasha wenyu nemwana wenyu musikana, nakagara mwana wako wenyu chimuzukuru chenyu chigokutambira ichidaro, munochitsiura sei? Icho chaiona munhu mukuru achitamba pamberi pevanhu vakuru, pamberi pemadzimambo, pamberi pemaprezidendi, pamberi penyuwo imi hamene kuti mune basa ripiwo, nana ziyambi mese muripo, kuda vakanga vasipo ndivana Chivhayo vari kubayiwa nokudya mari kuAmerica. Vamwe vese makanga muripo pachitambo yazvo zviya toti leadership, alright, tochitaura ndo leadership iyo ya baba. Imi musadaro, imi hakuna kupuza zviri so legendary zvakadaro. Mufana wangu wamakatora uyo ari kutaura anotindakidza ne-speech yake. Musasupuza zviri legendary, kupusa zvakapusa zvokurevesa kudaro, motaura kuti mune leadership ipi. Chitiudzai imi, ndakuudzai zvangu ini, garai apa mundi atakewo ini, muti kamudhara kano kari kukuora
ndakadzorera ku South yako ngakauye kunoku ndikatongoonekwa ndori mandatonzi wakataura uchiti chi wakandituka saka ndakukuru ndo wakomana usungai munhu ndo zvamunogona izvo ndo utongi ikoko ndo leadership iyo yokuti kana vanhu vakachema zvichemo zvavo zvavachema vanonzi sungai ndo leadership yamunoziva imi ndo kutungamirira ikoko utungamiriri hupiwo ndo watakabvisira Smith asi but iwo unorasikawo futi iwe handito zvatakabvisira Smith here iwe hamuchazvizivise ko munorasika papi vakomana imi ndo zvatakabvisira Smith izvo zvokuti kana tikada kundoenda kwatairumiswa nembwa tichirohwa nemabhuraki wacha ainzi mabhuraki wacha manga mangokura waniko inga mandotonzi makaenda kuhondo wani hamuzvizivise munozvidzokorora sei imimi kuvana vamai venyu kana izvo zvanga zvichiitwa nomunhu mutorwa zvotorwadza sireki kudirwa nemwana wamai vako pakuti Smith taingoti vakomana mabvakuri aya ari kutinetsa vakomana vasina mabvi ava vari kutishungurudzwa vakomana manje iko zvoti akushungurudzwa nemi chamakabatira vana vaya wanocha kuti chii muri kuvadii vatonge izvi ndo leadership iwo wanga utaura nezveleadership heiyo leadership makonewa vana vaya mangovatarisa kudai kuti muvape mhosva hamuna but nokuda kuti mune mapawa okungobata chete mungoti hambatei chete mutsikei unoti aiwa wadiiko rovai kupisa imba yake ipise wadini madzibaba eshanduko what is he done wrong to you what is wrong with you in your minds mune njere dzakaita sei toti kudii papa saka toti kudii ndo njere manje uri kutonga manje iwe ndione leadership akamudhara kana kukwana ndambotanga ndakabhoekana but ndapedzisira ndakuseka kuti aichimudhara achifungi unototaura zveleadership une zvese zvandakuudza zvese izvi ndiudze kuti pane chipi chandataura chenhema kana chiri rongo hapana zvipatara zvina mushonga vandi kumabhodha kundo vanotorarama zvakanaka vari kubhodha yekumozambique vakarwara voenda mozambique vari kubhodha yekusouth vakarwara voenda south vari kubhodha yekubotswana vakarwara voenda botswana vari kubhodha yekunonzi kupiko koko kuna navic falls uko vakarwara vamwe vacho botswana vamwe vacho zambia kwaiva neainzi maavenues kwakati Kabila apfurwa nepfuti nemasoja okumba kwake vamita kuu akauya akandopotera ikoko kumaavenues taitovawo nenzvimbo dzokuti kana vanhu vakarwara vaitofulaiswa nendege vachinzi indai kuZimbabwe kundopona makazvisepi imi mune leadership yakanaka zvakaindepi have you ever think one day kuti ngatidzorerei legacy yerudzi urworwo ti vana vararame zvakanaka saka mune leadership iwe handizvo kuramba nditaura havere iwe haufungi kana kuti fu haufungi iwe mudhara iwewe kusada kutiudza zvisina nebasa hezvoko zvese zvandakakuudza izvo rega ndikusiyire chigumbu yoda kuti hezvoko bwa yausingade kunzwa yacho hezvoko bwa hoyo tine kahuma unakana nenjere yese nhema dzako iwe leadership ipi yaunotudza kakamudhara kakanopenga